Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Baba we, zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo. Zvanwa dzingwa kudenga na baba we. Zvakanaka mambo.